musiva Jesu kuti maita simba nenyasha aiwa maita simba nenyasha aiwa mude simba muro para Jesu aiwa mude simba muro para Jesu mune wese tuone hadi tuone so live Jesus higher, live Jesus higher, live Jesus higher, live Jesus higher, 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 hallelujah, do it. Jesu varipano, Jesu varipano, aiwa Jesu varipano, Jesu varipano, gide gide gide, so, hallelujah. So, what do you do? So, Profita wembura, wakafazi karoba. Guru wezinyawu, wakafazi karoba. Vamuhure, wakafazi karoba. Vamuhure, wakafazi karoba. Jesu wakafa, wakamuhuta. So, what they doing? Live Jesus, higher. Live Jesus, higher. Live Jesus, higher. Wakafa yu, wakafa sigaroba. Umati wakafa, wakafa sigaroba. Ane wakafa, wakafa sigaroba. Profita wembura, wakafa sigaroba. Guru wezinyawu, wakafa sigaroba. Vamuhure, wakafa sigaroba. Vamuhure, wakafa sigaroba. Jesu wakafa, wakamuhure. Ande good, don't be the one you doing. I want Munesimba, Mura para Jesu. Tarira Munesimba, Mura para Jesu. Oh, kana matimoni. Aiwa kana matimoni. Aiwa vano musiva Jesu. Tarira vano musiva Jesu. Kuti maita simba nenyasha. Aiwa maita simba nenyasha. Mururu na murizoti wone kuna Jesu. So. Honey. Live Jesus, higher. Live Jesus, higher. Live Jesus, higher. Live Jesus, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Hallelujah. Jesu varipano. Gide. Jesu varipano. Gide. Jesu varipano. Gide. Aiwa Jesu varipano. Gide.
Celebrate Jesus. Hey. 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 Tunakumbotambira Mwari for the last time. I didn't go. So, ziri simpani. So, tendereza nyasha. So, hey. Ade. So, hey. Hey. So, Mune Simba Mura para Jesu Kana matimoni Nyangwe varo ive kwako Aiwa vano musiva Jesu. Hallelujah. Makana kamwariwe. Hallelujah. Hallelujah. Majita Jesu. Majita Jesu. Ishendinzwe no kufara ndinzwe ine izonza munopa baywanga ziuye izonga ziuye
kungalepo rekamaya oya kungalepo aya kungalepo iwewe yangu mochene baba rekaiku rikamaya nere worship iningandi
Worship him, worship him. Father, we praise your name. Father, we worship you this morning. We are here to glorify your name. Father, here we are, Lord. Here we are, Lord. Here we are, my Father. To praise your name. Oh, Tauya Kuzorubiza, Zitarenu, the King of Kings, the Mando Shekibala. Oh, come on, Wanamazwi, Ekurubiza Mari, Wanamazwi, Ekurubiza Mari, Akafanira Kurubizwa, Akafanira Kurubizwa, Yeteshan to Kuka Mountains, Ekatantala Masento. Oh, Father, take over, Father. Oh, the glory belongs to you. Oh, the praise is unto you. Ayatemansiki la Bosha, Rebekunta Dada de Sikianta. Ah, Rumitzwai Jehovah, Rumitzwai Jehovah. Mantezu ante tataka isakanto ushatebela. Oh, thank you, Father. Ah, yeah, Rumitzwai Jesus. Dozatawinga pano kuzokurumbitsa Baba. Haile montara mukante sedeba. Oh, tilimwe aiwo. Ingo wana mazwe kunamatira wabereki vedu in the house of the Lord. Wana mazwi uchinamatira our spiritual parents. Tingwenda pamberi pamari. Tilimwe aiwo. Father, in the name of Jesus, we pray for our parents. Lekabatu isante shakanta mahale bos
Father, the leaders you have put unto this house, the leaders of this generation, the leaders of this church, Father, we put them in your hands, Lord, as we pray for them this morning. Lord, Father, we will see your will through them. We will hear your voice through them. Oh Lord God Almighty, we pray for them. We pray for them. Father, let your Holy Spirit always minister unto them. Touch every part that we cannot talk about with our words, that only you, God, can do. Glory be unto you, my God. Glory be unto you, Jesus. Oh, Rabanta Hanteka. Oh, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Come on, just give a shout to God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Welcome to the youth service. Welcome to a powerful youth service. Todango gamchira mangwanani ano. Todango gamchira Sunday school. Wana vachazoita take over mangwana. We want to welcome them in the name of Jesus. Hallelujah. Nasi youth service. Todango gamchira wo youth yacho. Iripo ere youth. Hallelujah. Vana baba nana mai tinokudai ndimunotunza ku church tinokugamuchirai muzita raJesu. Hallelujah. Madeacons edu, elders edu ari kushanda basa raMwari tinokugamuchirai nezita raJesu. Hallelujah. Pastors ose akapiwa the best job on this earth tinokugamuchirai nezita raJesu. Hallelujah. Oh, come on, put your hands together as we welcome the Reverend Anamai of this house. Let's welcome them. Hallelujah! Hallelujah! Come on, just jump or throw something for the Holy Spirit, for God Almighty. Glory! Hallelujah! We may take our seats. All right, going straight into our program. Nasi Youth Day. I think matozona kudara nasi tine youth yedu takapiwa mkana wekumboti Mwari vatishandise nasi. I will go straight into my announcements. First announcement, ndimtoka za secretary baba mchikavaviri vati ndimbozvitraya nasi saka regai ndimbozama. So, as usual, my Mondays, we fast, tosangana na 6 o'clock, we have a powerful prayer session. So, tosangana mangwana na 6 taka zvinyima zvekudya. Then, tukuzoti this week, youth tukufara this week, tukenda say Thursday, hallelujah! Mufaro conference is on Thursday, tudangoti vabereki vese vane vana vari kuuya. My bags ese ngauye by tomorrow, please. All bags, everything. So arukenda nazo munoya mozisiya mu second tent, and then youth yese irukenda kumufaro tokumbiro musare. Then I will also we also have ladies conference muswa 1 to 4 May. Ladies conference amadzimai murkunzi transport vane transport ye bazi nechikafu is $60. Then varikushandisa own transport yavo vanobhadhara $50. Mototanga ubhadhara kuitira kuti ladies department ikwanise kuronga. Youth ndinoti tingosumukira men's leader, men's fellowship yepano. Ndichisira nguva ino kuna baba Muzilikazi, the leader of men's conference. Youth, just come on, rise up and put your hands together. Let's celebrate. Amen. Rukudzi rwangu kuna baba
vatungamiriri vese vari pano. Mangwanani ano ndasumukira kutenda vana baba vepa Faith Alive. Madzimai musaita jealous hazvinokwana. Ndati uchirirai vana baba vepano. Ya baba regai nditende ne komiti yamakandisaridzira kuti ndishande naye. Varume ava vano especially baba Tandi vaombererei. Mukuru uyu vanotumika. Mukati jambai vanongoti how are you? So takabata basa rakanaka. Matoilets akapera, choto chana mai chakapera. Matenge mvura akapera. Plumbing ndo yatakupedzisa izvezvi, saka kwasara madozi nema glasses. Saka mangwanani wanaya baba ndatoropafadzwa na engineer Matawa vandipa futi $300. Baba regai nditi ndimbonyatsoita serious nevarume pano vane order. Varume pano vane order baba kusanganisira nemimi. Because vana baba vatinovatungamirira tisu leadership yepano yemen's fellowship kutungamirira kubudikidza nababa asi vanoteerera. Saka naizvozvo pane chimwe futi chandasiya. Baba regai nditi hazvisinei nenhengi. Pane musikana anga achemba panapa baba anogona. Handisi angonzwa moyo wangu kuti ari baba regai ndi. Wow. Yes, thank you Mr. Mabunu. So indangosundwawo mangwanani ano kuti kana ari kuenda kumusangano zvese zvaachapfeka kubva musi waunotanga. Amen. Then Maria taisapo hanzi ndeyake yekudya ari mubhazi.
for 2 minutes. Panopera church unoona mai muzilikazi yati kubva musi weThursday kusvika musi weSunday unofanira kupuwa hembe dzinokwana ipapo. Wow. Thank you. Youth inesimba. Thank you so much. Ndasumuka pano kuti ndingobatsirana neyouth pakuunganidza zvavari kufanira kuti vaende nazvo. Tibatsirane navo. Ndiri mutsoka dza chairman. Kana tichiti chairman pano is the overall chairman. Vanenge vari pastor Reverend Dr. C. Chiyangwa. Aya mabhuku toda kumadzorera pasi. Bishop Guchu